Nasiro kadota sesisuka Norondo ye upenyo wa mshakavu Lyson Ngolowela. Lyson Ngolowela akati sesisuka muswa 7 April 2007. Akashanda na Dayton Somanje. Dayton Somanje wakati siyo zakarika mugorera muswa 7 April 2015. Akura kuti Lyson akatanga ku 2007 Dayton akasiya 2015. Akurewa kuti musiwa wakati siya nemwedzi wacho zvakangofanana 7 April wese kusiyana kwemakore. Tinoti zorora murugare zvibaba zvepenga udzoke. Ende niye Lyson Ngolowela angatori senior kuna Dayton. Nekuti Dayton akatowana Lyson ari mupenga udzoke. Akatotanga kutoudzwawo zvekuita nana Lyson ivava inotambika titika.
The Twin Brothers pa National FM. Wangu wakabata na wamachita na Rosi Changi hapa ka. Unozodei. Ana Lawrence Kampira. Aiwaka kampu kakarongo kazwe mando ye pamsurusuru chazuka nasi unoka wataka bataka ndiye ka Lyson Ngorowera ukuti yaka musowa 7 April 2007 akaradzi kwa ikuka kumarinda eku Epworth. Lyson Ngorowera vakazvarwa vari ma twins mumba mavo vakomana vanga vari ma twins asi ivo mumba mavo vaisvika kana kudarika 10 chaiko vanga vakazvarwa apa vakazvarwa ka musowa 11 August 1974 kuti Nota Farm ku Beatrice uko angari ma twins mtwin wake umwe anonzi Marufu kana kuti Marefura alipa paka pa Epworth apo kwa Maseko uko kumagada. Baba wao wainziwa mti wa Ngorowera vaibva kuMalawi, amai vachinziwa Astimeje vaibva zvakare kuka kuMalawi. Mumba mavo vakazvarwa vakadaizi iyo ma twins ekutanga ya Marufu na Lyson, kozoya Ruka, kozoya Jane, kozoya Maria, kozoya Oronia, kozoya Mutiwa, kozoya Richard, kozoya ka Samson. Vese vakakurira kumapurazi ikoko paDinota apoka kwa Doat uko. Chikoro chavo vakafunda zvakare ikoko but avanozokwanisa kubudira kuenda mberi nodaka kwemhuri yaive yakakurira baba nemukhoro wavaitambira zvaisaringana. Vakomana vakabva vangosira ka chikoro pamugwagwa ndokuchi pfuurira mberi nebasa remagitare nezvimwewo zvimabasa zvinongowanikwawo zvichiitwa ka mapurazi. Zvisine yazvo ka regai tinzwe munin'ina mutwini wandakakurukura naye ku Epworth ikoko iye anonzi Marufu Ngorowera. Timunzwe achipinda ka mudariro achitiudzeyo kuti ivo ka vakakurira kupi chazvo. Ekukura Nota Farm kadzidza ikoko futi chikoro. Makafunda kusvika pa grade takafunda kusvika grade 6. Sei musinozoendera mberi? Ni mhuri yanga kure baba futi zvokuti semunhu anga achisponzarika saka mhuri yanga achingoremera kuti ainyatsa kuti riitira munhu zvakanaka. Mapedza mimi primary magumira apapo chii chakazoitika? Tazosvika paprimary vatakagumira ipapo ndopatakazosangana mukoma Josephat ndakafanira kuda kuti tidzidzise magitare. Saka pakava tidzidzisa zvinyaya magitare takudzidzisa magitare. Josephat apa aigara kupana Josephat? Waigara kuti Nota Farm futi ikoko. Maigara mese panzvimbo imwe chete papo? Ongo. Zvikanzwa kudzidzisa magitare ndobva watanga wakatora ani nani? Wakatora inini Marufu Ngorowera naLyson Ngorowera naClever Somanji naiwo mukoma Josephat tiri 4. Saka muri 4 kudaro ndobva watanga kudzidzisa magitare? Ongo. Tatanga kudzidzisa magitare zvosvikawo takungogona but marekodzi ataifa atanga achingoda ataitidzidzisa neana Chimbetu ndataingodzidzira. Ndo mabita maitedzera ongo. Right. Tingati paitanga kudzidzisa ipapo Clever airidza chii? Clever ndairidza rhythm. Lyson Ngorowera ndairidza bass guitar. Inino ndachimba mavocals ndaingodairawo. Mukoma Josephat ndairidza lead. Koma drama airidza ndai? Madrums panga pasati pana drama anga aripo ndaitodzidziswa madrum futi inini. Saka Josephat ndiye akakudzidzisa zvese? Ongo. Right. Zvazvo zvokungotanga izvi chikwata chasati chane zita kana chasati chane zita? Chasati chane zita ipapa. Asi chisati chane zita ipapo mama kutotanga here zvekutenderera muchiridzira vanhu muchifadza vanhu? Tasati tatanga nekuti zvaitika ndezvekuti panga pananzi Ramik Fadwick anga nechikwata chake chaanga nacho futi kwanga pane vaigara kuti noriwo. Saka akazombouya aida kuti tiite kuti compare tichi iye nechikwata chake chiota zviramba kati hazvikuita zvemakwikwi tongoridzawo zvedu. Fadwick anga nerake group range naro? Ongo. Fadwick ikoko aishanda? Ongo aishanda kumahachi. Aishanda kumahachi. Saka ndibva mazoita sei manje? Saka ndopata
takazotanga kuti takungoridzawo tamurambira Ramik Fadwek kuti aisa kuita zvemakwikwi ndopakazoti mumuzi ndopakazouya sikanza muda kuti munzwe ichi tepe yedu anga akatepawo ichi Ramik Fadwek ndivamateerera paipai chirateerera paipai sikanza kuti pichi tiite zvinhu zvamukuita kuno kuti tikompe chetaramba kati asikuita zvemakwikwi tongoridzawo zvedu ndivamaita saka tadaro ndopakabva adzokera ndopakazodzoka mumuzi adzoka saka akangani madhiramu ake kugadzira matehwe ayaya agadzira madhiramu ake sikanza dati kumuridza zvinhu zvamunoridza chita se kuchitidzira iwo nezvatakagadzira izvo saka showaya paipai ndopakatanga kuridza achiridza madhiramus ake koimimi mamusati mane madhiramus papo tasati atandani madhiramus atiroridza tumagaba saka adaro paipai cheta zvongona kuti zvinhu zvaita se zvakatonaka izvi patakajoinana naye vafana vanga vane mavhoisi akanaka izwi ranga riri goridhe chairo ndo vakaita mabacking vocals panana magwata kabva kure nenhamo aya mimika imi unozodei pakadai ndiye Marufu Ngolovera ka vachifamba neThe Twin Brothers ka vaimba ka pamwe chete ka naiye ka mutwini wake ka Lesson watiri kurangarira pazuva ranhasi ndikati mbonzwa kwa kubva kune chibaba chepenga udzoke Josephat Somandi kuti vafana ava akasangana nawo sei zvakaita ndezvekuti ini ndini ndaigona banjo ndobva ndadzidzisa mumwe munyina ainzi Clever Somani akashayika anga ine shamwari dzake aiwo matwins ainzi Marefura naLyson Ngolovera tingati vaiwa vavakidzana ndo vanhu vandakatanga kudzidzisa ndichifunga kuti ndichati inini pagitare rinoshaura lead iye pagitare rinodaira rhythm Lyson pagitare rinotinhira rebass Marefura ndaifungidza kuti aizoridza madrums ndokuronga kwandanga ndaita chikwata changu but nekufamba kwenguva takazowana wataiti mhekwe ainzi Ramik Fadwek airidza madrums tobva taona kuti uyu zvaari kutombogona uyu tichida kutomutangisa kuti 1 zviri nani titori ari kumboedza timudzidzise tobva takatora nzvimbo yemadrums tikaipa Ramik Fadwek ndobva tatora kuimba nguva yakauya Lamek Dayton anga asati apo azouyawo takaona kuti izwi rake rakanaka kuimba uye inini ndakakura ndiri munhu ane nyadzi asinganyasokwanisa kutsanangura pane vanhu vanenge vakawanda saka takapa mukana wekuimba kuna mukoma Dayton asi akanga auya achiita se anotamba tichiimba zvataiimba iye asati apo
asi takazoona kuti nekuchenjera nekuronga kwataiita zvanga zvichikodzera kuti timuite muimbi. Saka ingaa kuimba ndiDayton achidayirwa neainzi Innocent Nyawani, achidayirwa zvakare nainzi Marefura Ngolowera. Saka zita rekuti Penga Udzoke rakazoya sei? Zita Dayton aisenza, Lamek aisenza, Innocent aisenza. Saka varume vatatu ava ini ndaiendawo kuchikoro. Varume vatatu ava vaiti kana taronga kwekunoridza vaionekwa 5 o'clock dzinokumukwa vachigadzirira kuenda kwatiri kuda kuenda. Kwainge kwakareba kwaifambwa netsoka zvisingatarisirwa kuti munhu anodzoka achibata nguva yebasa kumurungu mangwana kuseni. Vaiwanikwa kuseni kwacho vasvika vatotangira vanhu vanga varipo varara mudzimba dzavo. Vonzi komatopo kudhara, vonzi tatosvika. Vonzi nekwamuri kunzi muri kubva, tatosvika tatopana, kana kuti vanoonekwa vatobata ndima. Ndopakanzi nevanhu makaenda mukadzoka tikakuwanai mutori pabasa svondo makaenda pedzisira vakungonzi nevanhu ndima naPenga Udzoke chaiwe kozi kwaita kunge kuti vatombopenga asoonekwa mangwana kuseni vakatsiga vari pabasa pavo zvakatofamba seyo varipo vamwe vese. Saka vakangonzi Penga Udzoke, Penga Udzoke, ndobva yanzi Penga Udzoke. Dziko mudiwa dzoka Marufu Ngolowera. Right, Marufu timbonzwa kusaidi kwake kuti ko paoperator band rawo ranga ane zita here. Apa zvakazoitika manje nekuti Neko yanga ari mukomana wekure. Saka Neko ndaipfeka chikuru chanzi Penga Udzoke. Saka Neko sakaona ingoti tikaenda kwatinokuridzawo nekuti pataimboridzawo mari papurazi tata toda kuti tizoita mastudio kwekwe. Saka taingowaka ukampanda tikawaka ukampanda pane mwanga nemaredho yake ane maredho akaitipa macartridge aye kutiisa pamakitari edu etochiinitsa. Saka taita vamwe kuwezera makitari acho tawezera paipaya tatodza pamacartridge aye wana chitopinda chitoisa chitobhadisa sound maibhadhasa mari nguva yacho nguva yacho ndingati mari senguva ine ndingangoti pamwe 5 rand tingoti vanachitozara kuti bhendi roita. Saka vanhu vaita kavhunza kuti zita ranyu inonzi chii mukoma Josefa tairamba kuti aisuzi bhendi ndasatara nezita but mukoma Neko ndaibva taiwo rinonzi Penga Udzoke because yaipfeka chigure chakanzi Penga Udzoke. Ndomamira akazoita manje program yacho. Saka kuzodaro vanhuwo zita rakutoenda pane chikwata chinonzi Penga Udzoke, Penga Udzoke, Penga Udzoke ndokuenda kuti kusvika zvitangozotsikisa masungu zvatakazotsikisa. Saka makatanga iyoro 7 single iyoyo vantu vadandavire kuseri kwacho tezvarari vaipfuma pamazoita futi imwechi single futi sinazoita rimwe single topatakazoridza album uyu kuchini chawaridza kaya papa
papa ndinengenda kutoka ngano parichi mungusema taramukuita chinhu chaari zichotakayiridza but kusema ina asingazoti apa inanga politics nanga dunia haya chikwada hambe yokankoma saka tazodaro ndoparakazoridza manje kwatakabva kure nenhamwe manyorerwa akanyora nziyo dzese baba ndiani maibatsirana mese here kana kuti tingati uyu ndiani ngakanyora iyi ndiani kana kuti zvokuzoshaura hazvo zvisina basa tiita kuzoti munhu wana akashaura nekuti pazopaipa zvakaitika zvokuti mukoma Dayton ndokanyora masongs yanga aripo paya so chetu chikwangura kuti asingomudaira zvanenge angachimba ndizvo chaizvo saka imimi padamba refu rekutanga ere kambuka mukati inini kakandiridzirwa zvakanaka kana ndibaya moyo ndikapi haiko kana kabva kune nhamo inondibata nanhasi noti tikaritoridzwa kana ti uyu inonzi yangu chingwa sekukonda ndona ukuru hwaMwari saka imimi pana kwatakabva kure nhamo mairo mabacking vocals Lyson ndopairidza bass right kwaye Lyson pana kwatakabva kure nhamo paipai song yaiyanzwa kumubata ndeipi noti iye semunhu aingoti kana akuridza zviriso zvake ndaitongona chingofarira pamasongo yese pana aitoti ichi ndo yakanga isingamubate amanzo apo kapa regai tingonzwaka mukoma Kachingwe Mataka padanlusa apo ka wambotudzawo kuti iro zita iri rekuti penga udzoke chokwadi here nderanhekwe here nekuti nhekwe ndiye vakatanga kushanda nanhekwe zita nderaLameck Fadwick ndiye muridzi wezita takatanga naro tisu right achibva azoya naro richibva razoya vachibva vazorishandisa vakubi vakwaDhoward mawana saka kubva yaba kuti akangoti hano problem saka isusu takazosara tichifoma futi radio futi band rainzi Seka band mawana right nevakomana vatanga tinawo ipapo iro rarina kuenderera mberi nokuda kwekuti pane problem yakaitika yekutsva kwakamboita trailer yerori vakomana vari kubasa vachibva vangomiswa basa vese kubva ipapo ndokuparadzana kwatakaita trailer yerori yakatsva sei vaikorora chibage saka pakangoitwa munhu aiputa achibva angokanda fodya pamashanga achibva angobatira moto then moto iyoyo wakangosumuka uine power wakangoendeka mhepo uchibva waenda kupi kutrailer iyo iyai maona saka kuti vaudzimuri moto iyoyo zvakabva zvaramba ndo kuita sei ndo zvakaitika ingodzoke anga ine chimwe ari kuti hamene chihuni chaanga inacho zviyazvo kana paaiita zvengoma izvo zvachitamba zvigure chigure chake chaive chakanyorwa kumusana uko kunzi NOP wasiya mbiri pazasi pacho inobva achiti penga udzoke chigure chake ende zvaiita zvanga singanzwisisike aiti kana katenga sheti nyowani chaiyo aidambura muno yoita short sleeve kumuti kwosei kusvikanzi ndo zvandiri penga udzoke ndiyakanga iri surogani yake kusvikira zita iroro razongoita mukurumbira kusvika pari zvino kana riri zita zvezvezvi ramune muchitumidza kana kuti chikwata rinotsvagirwa kanorondo vakaritsvagira kanorondo kuti zvinyatsosuta papurojekti yavo yebhendi asi kwarakabva chaiko ka havatauri muridzi wezita chaiche pane mufanwa ndakambonzwa achiti zita iriri ndongoriziva kuburikidza nani naLameck Fadwick because aipfeka chigure chakanzi penga udzoke iyeye haana kuzoinhingirikira otherwise ndofunga nhoroondo yacho nawa vese ndofunga kuridza kwachaita kwesoka havakuzive mwaona vanongotangirawo pakuridza kwavakaitawo nhoroondo yaFadwick havaizive kuti akabva nekupi kuvabvunzwa kuti kwairidza nechikwata chibi vese havazviziva asi vanongoziva kuti nhingirikiri Fadwick akabva nekupi nekudhinori tisi takanga tiinayo tisi takatotanga naye Lameck Fadwick zita nderaLameck Fadwick ndiye right chikwata chasimba ngoma Marofu chii chakazoitika mberi takadaro ndopakazouya mukoma Dayton pauya mukoma Dayton
saka mukoma taito aingoya nemasongo achingopfekera chi zvataingoridza ipapo. Saka muri kureva here mimi kuti Dayton akazouya chikwata chakatomira kare ongo Nekwe auya kagurupu kake kakazoita sei? Kagurupu kake nekuti yairidza Nekwe yairidza madrums nemunini wacho ndairidza lead. Nekwe auya mabatana naye hapana parelease wapa. Hapana batisa release izvozvo. Saka pakazouya mukoma Dayton akauya mukoma Dayton aivangoisawo mashoko awo angachita sanga chingwisa tichita sichiridzawo. Saka wauya mukoma Dayton wadaro ndopakazonditora uyu Innocent Nyawani. Atora Innocent Nyawani achivazoya naye. Innocent Nyawani aibva kupa apa vaishandoisa kuti ku Next Plus. Ku Next Plus vaita basa rei? Vachiita zvokutyora fotyero. Ndobva Innocent Nyawani. Innocent Nyawani aiite chii? Saka Innocent Nyawani paakauya naInnocent Nyawani aiva tichitoa titi tingoti inini ndinoimba mafirst vocals. Inini ndine mutedzera mukoma Dayton. Innocent aiita ekupedzisira acho. Alright. Kuratidza kuti Dayton aishaura imi muchibheka rimwe voice rechitatu ranga rira Innocent Nyawani ndizvozvo. Nekwe pamadrums. Nekwe pamadrums. Lyson pabass. Ndizvozvo. Josephat palead. Ndizvozvo. Right. Ndobva mazita sei? Tapedza ipapo ndopatakazoti namukoma Dayton zvikanzi ayachi rikatonoona mukoma uyu kuwangone magirama ekudhara. Saka ndopakati arikatite timboenda kuti unomboona kuti kwakamira sei. Ndopakaswa ibva anoonana naRay Makamadzi. Vanararira Ray Makamadzi ndopazvakazoya namukoma Oliver Mutudzi. Zikanzi aiwa zvatichaita ndokupai dheti rekumberi tozoya purazi kwamunogara tozoona kuti muri kuzara zvakaita sei. Saka ndopakazoya pachishope padhinota ipapo ndopachitora magaba edu chete chatangoitawo wari magaba vakuita audition zvikanzi dzaitinzwa namukoma Oliver Mutudzi vatoripo vatonzwa zvanzi zvakutoridza fanira zvakaita sei zvakatonaka. Sami chechi kugirama ingari kuna Wirovero zikanzi muzouya. Saka patakazoti akatisire mukoma Ray akabvatisira mari zikanzi muzouya chi muzongoya nemeseji kwata 37 chitazotora nchata zvoenda patakaenda ikoko ndo patakatakaita sei takutodzidziswa manje. Makamunzi mumbo apa majaira kuridza chi magaba. Saka mama kuda manje emagetsi. Saka paita kutopinda tatoridza chi magetsi aya. Pana mumwe aitidzidzisawo angari train wacho ikoko atidzidzisa. Zvasinganetse. Zvinotomboonetsanetsa. Saka Lesano aimboto pamaridziro ako maimbonzi aiti mufana kudati uridze zvakadai achimbopotsa umbonzi mese imbomirai ajaira umbonzi mese rachimbobudai. Saka toda kuti uyu sakagona chi agona zvatiri kuda zvacho sezvo Mwari akabva ngopindirawo zvikaita se akutogona kuridza zvakanaka. Ndopatakazopihwa date kanzi amozaiti mozoiti ndopatakaridza antu adandawire kuinani kumaunde. So antu adandawire ndo singo yekutanga ndizvozvo. Kuseri kwacho aiti chi? Chezara reva ifuma tione kutora vana. Tiri pahembure, tiri pagabaza, tiri pamazambani. Ndafunga tiri pamputukezi. Ndinoti Tantaloni kuimbwa famu apa Gilson pachisanza apo
sei pachata grades pamagwaya pachinkwapura pajefure kwapempe kwachimimba pakhonori kwamuda uko neapapo pamuda papenda zvanga zvakaoma kani panguva yacho zvaisipaka makabva sei kumapurazi zvakaita manzi kuti takabva kumapurazi tabva kumapurazi chii chakaitika pachaitika ndikuti pane munhu atakanga ndaona kumarondera tokuti abva mapurazi akasvika kuchitungisa tasvika muchitungisa chatakara kuchitungisa tinoka takati akuridzira saka ana mukoma taitinoda chifambosangana vanhu vekumarondera nza uyamugare kumarondera pane imba yanga iripo saka pane chakaipa chatatoya kuzotorwa nemotikari kuchitungisa ndopatakazotamira kumarondera. Instruments maamanayo here instruments nekuti zvakaitika kuti mukoma rei makama dzakanga titengera kamini kit ndoyanga apo tata kuzongowedzera netsimo zvatanga tichingohayawo. Ko munhu anonzi Rozi Changi Rozi Changi makabatana naye sei? Mabatana akaita naRozi Changi ndizoti mukoma rei ndoakauya naRozi Changi sikanza nekuti mukoma rei ndoanga kumiramira pakati pedu manje kuti zviredu zviringoendeka saka pakauya naRozi Changi ndakuma ndati mushande nemusikana uyu ndikati alright ndopataka kubata naRozi Changi. Bass guitar parairo naiyeka mushakabvu Lyson Ngorowera mabacking vocals achiro naiyeka Marufu Ngorowera kozoti madrums aikwapaidza naiyeka Lamek Fadwick Nekwe hanzi ainzi Nekwe nekuda kwokuti mbanje aidawo chaizvo. Lead guitar yakabzvidikirwa naiyeka Dai. Lead guitar iro wana Josephat Somanje. Lead vocals na Dayton Somanje. Ama rhythms acho apa hapana umwe kunze kwa Clever. Chinhu chenyu chaita nhamo maiona mabudirira zvakufaya
takazonzwa zvakare kuti makuparadzana chii chachakuitika apa tikunetsana panyaya dzemari inongoza paindastry yemari patinetsei saka takambotinetsani chotazotonyetsa chotanisa kunana rima kamatsati atikunetsana nyichi kunyaya dzemari kanzi ayo amfani kuita sei chii chaishupawo mara management yanga sina umiro management yanga yakamira sei angari manager ndiani apa tingoti su munhu atisa mukati mazo kuti ndimuridze zvinhu kana mukoma Josephat ndo anga tishwisa maoko mazo kuti ndo anga ari mutungamiriri koma taiti noingotiita pokuimba topata ibvumiriro nakubatikana tiri panyaya dzechi management taipamukoma Josephat taichenga chitungamirira saka mari mamusingachagowani zvakaenzanana here angagowana mugoyo weshumba yatoti lines share ndiani but munongozati pamari orondipiya yanonge chiti yakango iri nani upishana but mari aikutike mukoma saka taingoona panga mari yatiripiya yanga iri shoma but iyo neprogramu yanga achiita panguva yacho angaita programu kuti basa riite riendere mberi but saka singaonechi zvanga chiro marongero anga chiitwa kuti munongoza zvakafanira kuti zvakarongwa zvinhu 1 2 imi vanhu vozongounzwa kunza kuma ndazonga zvakati zvozopedzerwa zvakubata kuti koizvo zvarongera papi kuri takatanga chitakatanga tese kuti takara pasi totanga kuti atiri zvazo taonesana tobva takazongoti tonetsana ipapo manje saka paku7 wenyu mimi wakomana akatanga kubva ndiani saka pakatanga kubva pakabva Clever so much yakatanga kubuda yakabuda nekuti tongoti tiri pa7 papo koma Jesu angati ayo zvandakuita ndikanditsvaga uchimweliti mani pakatozotora tinaro fete muzukuru we sandiyanga kubata nzvimbo yacho amukoma Josephat samukoma Josephat aimboita pamaprogramu yanga achiita anti ndo mazuva amukoma Josephat anga achienda kuchikoro achiita ndizvo chaizvo saka achienda kuchikoro kwavo achinoita zvanga achiita saka muyundi wati achifamba nemuzukuru wacho saka tadaro satazoka pokunisana paipa pakazobva tinaro akabva asiya futi naClever so much aibva tongoti takatanga kufoma inonzi 5 penga imi futi makabva mabuda futi nekuti ndinanchiita sachite mavocals ekutanga acho ku 5 penga nanzanani kuyu naranga rempombera kenge saka ndowataitira tingoiti kubhekana saka makabuda muri 5 takabuda ti inini laisani tichiti kuti 5 saka tadaro manje akomana ivazvenisa unorima kamatsi kuti unomutaro kuti achi akomana aita savasiya basa saka maku 5 penga peke manje lead guitar iridza ndiani lead guitar yainguridza natinaro ndeza lead rhythm richiridza naClever so much bass raridzwa nalaisani madrums ndindakazoita zvokuchiitira kuti tiri kuti zvingoitika manje nakenge takutoita chitoridza chitoenda saka ndopatakazongoti tadaro ndopatakazonzi aiwa chivatadizana marima kamasakanza chiuya kupi chiuya kunoti unzwe nyaya chekuti yakamira sei ndopatakazotanga kuonesana kuti aya mari azofamba zvakanaka saka sakaurayizva ndakuita panapa zvoti mari dzenzisi mumakuya muchitora kupi kuno kumastudio saka vanoda kuenda kugurupu ichi penga utsoke ngaende kusaidhuku saka ndopatakazoti nalaisani ngoro yakatanga tisi kachingodzokera sei vanhu vakuru vavo ndakatanga kuti simudza saka ndopatakadzokera futi kuchi kupenga utsoke tadzokera vakomana aivambotsvaka mwana kupinza chi 5 penga vakuenda achidaro saka taenda uku futi mari dzese chazangoramba ita chinetsa ndopatakazoti tadzoka futi ku 5 penga takazongendaonesana futi panyaya management yemari ndopatakazobva nalaisa takuronga idu Twin Brothers manje ndo 5 penga kai apa wakaenda kuye ndobva vanotsikisa kambo kwavo kanonzi iri mari damba rifa rinonziro iri mari
vafana vapomoka vaenda vari 5 ndobva vanofoma ka 5 penga yavo vakazodzoka futi. Sei vakadzoka? Nekuti patakazodzokera ndo patakazodzokera chitazoridza iyo kupedzisira titonganise, ndo panakazoisa udzangu mudiwa wangu mudiwa tambo pakaenda Tanzania. Mudiwa tambo saka ndakaisa utudza wangu ipapo mudiwa tambo ini na Jose baba vamwe chete kusawirira nandokita tipesani ndikatengo munongoza zvimwe. Saka imimi pamakaimba mudiwa Jose maifungei? Zvanga zvakundibata kuti kwatakanga tabva nichiita zvemakitari kwanguri kure tiri pamwe chete bari kupatsana kwatandata kuita manje kwangu akundorwadza sanana akutsanangura ita ini na Jose baba vamwe chete. Saka Jose wamama kuri maira Josephat here haiko akurongoera sei kuimba zvako ngoti ina Jose baba vamwe chete. Sakira ndokuti tipesani pano mumudzi twatigare pasi asi anoramba. Kozoti titonganisei ndiana kainyoya? Titonganisei akaita namukoma waJosephat nenyaya yekuti takangone kunetsana iko kufuti saka ngati titonganisei ichi svika zvapasi chanaka. Ko iye mudiwa tambo iyi makairidza muchifungei? Mudiwa tambo zvakaita pana mudiwa tambo ndizokuti ndandine mwana aifambidzana naye saka wakanga aendawo parefu ikoko kumapurazi koko. Sakawo zvakanga zvakundibata ndikati mudiwa wangu mudiwa tambo zvakaenda Tanzania kuoneka kwakaita kwainge kuseka saka yakazongobata ari kuti zvekuzechi yanga yakunakidzawo nokuti mukoma waJosephat anganiwa wanga chibayamwe chavo changa chatoendawo kure kurewo saka zvakazongota iyo tingatosongwe ititese titsikisa saka ndokuenda kufamba kwazvangoitawo. Mudiwa tambo. Saka nanhasi uno kana mukainzwa mudiwa tambo so inokubata mukoma ko inokubata ichi handiti mane umwe here kuzo aiwa chinondibata chekuti sekaprogress kana takaita kuti kuimba kwatakaita ndokunonditorwadza manje kuti hanzi kuti chifungwa nezvazvo aiwa pachinongondorwadza kuti but kuipa paya takasiyana sei asi tambo anga ariko zveshiva anga ariko aitonzi tambo.
mudiwa tambo. Kubva padamba rakanziroka zvakare 1991 production kuserika uko asi nzonzo kurongeka kwacho vanga vatizwa nemabhebhi awawa asi ngoma Joshua akazviramba izvozvo asi fana atsaura kacho kwadu inini wangu anonzi tambo angaenda nangoma Joshua wanga atsvairwa asikada kumapurazi pamune muchimhanya nemugwazo paipaika anogona kutorwa nemwana wekwamakanika kuti mwana wekwakuki right rege pana vatimbonzwa vakomana vakazopatsanwa nafuti ndobva ina nofoma inonzi Twin Brothers. Saka taita Twin Brothers tiri vaviri ndopatakazondotora Ephraim Luke. Maamuri kupi manje papa? Apa tatadzoka taatokunongozvedi tato kuairport kumaruwa okumaruwa saka ndopatakandora Ephraim Luke. Tatora Ephraim Luke anga ari Kristu takutibatirawo chiliti takutongofamba takadaro zviri zvangachita zvangachiendeka. Saka Twin Brothers indekamira sema tandiri marufungoroera ndina pamavocals laisa ndaini bekawo uyo Ephraim Luke ndainga achitisa liti nemwe madrums ndairedza futi Ephraim Luke ndini marufungoroera na paridhim panga pana Robson Makoloma ndainga ari concession. Okay, kutaura kuna concession yongo aigara kupanguva chete taingogara semhuri taigara kuno kwepete kusiro 7 right ndobva mafamba naye Twin Brothers yangu maka Twin Brothers muchiri kuyeukwa kuti makatanga kudzikisa dzipi ifa mai anipasa maganizo ndizimwe zakati zasiyana makatanga nema7 singles kwati makatanga nema-LP ama-LP ndakatanga nawo makaita ma-LP mangani takaita matatu yekutanga yacho kana muchitondera ndofamai anipasa maganizo uchanita munhu akaipa ndoti kutara matitle track yacho neimwe yacho imwe chindatikangani ainyora dzisedzo ndiani taingobatsirana Laisani Ngorowera. Mimi mafamba kudaro muri Twin Brothers makazoita sei tadaro muchigara kumaruwa uko kuairport painzi pachipa pabatla umakapagara tereko ndakapagara Twin Brothers yange tori base bopaya ndina igareko kuya chirazobvako chirazoya musiri 7 nokuti matanga tabase taugareko imi pamaigara ipo Laison agara kupi Laison anga ndarambomusiya kuchitungisa sachana zomboina nomutora katachi kuya kuno kubasa chira kuita basa tese ipapo ndobva mazoya kuzogara kusiri 7 makazoita sei tadaro ndobasa ndopanopanira kungofamba chingodaro tazodaro ndopakazoti tangoti teite saka sponsor watakati nayo futi vati mari handisisina ndopatakabva tangodzikirawo pasi mishana asi makatomboenda muchita mashows here ongo hapana pasingazikira kwana dzarasika itoziva kuti vakomana yavaiti muri Twin Brothers pane here pamakambo class akandombodhuma nawo zvezvokuti moshandira pamwe chete muri kuti Twin Brothers yapa penga udzokeri apa kwete tangasati ambosangana uku 5 penga inge chingoenda yakadaro 5 penga ngangambombera nanga nayo ikoko pane pamwe patakazombonzwa kuti Twin Brothers makushanda na Rose Change akazoya sei Rose Change zvakaitika zoti nokuti ndina Rose Change taiwirirana saka takazoonana zvanzi mukoma maru mangu kuti tibatane tese pamwe chete kati hapana sisapana chakaipo yatiti tishande tese saka takufamba nachina Rose Change tafamba na Rose Change so zvakasvika mai pana Rose Change kuti tikungoti titipesani zvakaita pana Rose Change ndokuti isu taiti tikarekodha tese taingoshiyana mari zvichi zvakafanana saka iyo aita akakomboza yake isu tomubatsira ikatsikiswa paipai mari otora ichi haisatipa isu mari ndopata kapatangonetsana kati sisi tsvakawo mwana ndozvinokubatsirai ngozvifambira mega
nyaya yemari futi yakanetsa nyaya yemari futi yakanetsa anga asingachadi kugona zvakaenzana nawo imi mukarekodha yenyu maigwana naye iye akarekodha yake anga asingachadi kuti tiwaneyo mashizha saka iye Rose change makamubheka maalbum mangana nekuti pane imwe nzomudi wangu udana ndinodana hama dzako mudi hadzindidi chitokuyevokaza takabhekana mune zvakanaka ndinaitomudza kuti ndoti yangoya nechi masongs ake kuti ngoma marufundochi mamiri akaita ndochimusa mulaini dai katidai pakati ngatidai chikudzisana album yakanzi chipo changu tanditese futi chikubatsirana saka kuzosiyana naye kwamakaita zvakabva zvangofa zvakadaro ndizvozvo akaipakani Lyson Nkurovera ndokanonziko Edimo pane chimwe chiitiko chakamboitika muri kupenga udzokeko chekubiwa kwecashbox chii chakaitika naye Lyson alright tiri kupenga udzoke zvakaitika zoti pakambosvika pakutaka kunetsana namukoma Josi takambosvika pakusungisana nenyaya yecashbox nekuti papaita kushayikwa cashbox yashayikwa but yakazooneka ina Ramic Fadwick munhu akanga anayo chii chakaitika podzimana kuti ishayike cashbox zvanga chiitika nekuti vanhu vaisagutsikana nemabhatiri ataitwa mari yacho saka munhu akangofungidza kuti ndikangotora cashbox yese zvinhu zvangu zvaita zvangu zvaita ndo zvandakaona ipapo ineyo cashbox zvinobva yaenda saka yakazobuda sei nyaya iyi saka takazosungiswa kuenda kumarondera Josephat akakubvunzai akatibvunza saka atibvunza kuti aiswa pachati ini naLyson naRamic Fadwick ndivati kuti nekwe chatasisungiswa but takuzvanzi nyaya iyi dai maita mataurirana pachenyu but imimi handiti muri kustage here uko roko rasvika sei kucashbox aiwa apa takanga tatopedza show saka show cashbox mari yanga iri mucashbox kwakuri kupuku tatiri marondera iwo ndiwatairidzira saka mari namukoma Josi topa yakazongotoona Ramic Fadwick ndo akazotora cashbox yacho achibva wika cashbox yanga isina chinhu cashbox yakazoonekwa kumberi kuti yanga isina chinhu asi matorero akaita nekwe cashbox yaifunza kuti mune chinhu ndizvo anga chitifunza kuti mune chinhu saka maenda kumapurisa paizvikanzi sikanzi aya dai maita manotsanangurirana saka paenda kunotsanangurirana saka cashbox yakazoonekwa ina nekwe akabvuma ndini ndatora nekwe akazobvuma kuti ndini ndatora cashbox anga aisa pai angaisa pasi pehembe dzake ndopa angaisa cashbox yacho kuzonovhura cashbox but manga musina changa chirimo anga amachira chete saka zvadaro manje chii chakazoitika kuchikwata
tazodaro manje saka chikwata chiri zvazoda mapurisa tiende munotaurirana ndopata kuzosvika kupi kumbata aita takutaurirana kumana zofamba sechichi tikati ndopata kuzotana mukoma Dayton kati nyaya dzemari azoita sei azofamba zvakanaka da magasi panyaya dzemari saka but tikataura mukoma Dayton nekusaidi kwavo nekuti uyo ngoma zvisati vashore kuti aitira kuti zvido zvisimuke but sanga tisingaone buriri romaita ngekuti muna kuita sekuti dzinyira kuti zvinosafambe mune zvakanaka ndozvindakaona wena Ngoma Josi ngati mbonzwa kuti ngoma Josi vanso manje baba believe me nyaya cashbox yakafamba sei zvandichataura zviya izvi kuti ruzivo ini ndaigona kuti tapedza basa ndotakurana nemunhu anenge ari pagedhi wemari tonoweka toona kuti pabuda mari pamwe ndaiisiya zveshuwa mucashbox pamwe ndaiibvisa taakumba tobudisa mari yedu taita mari yakati zvakati zvakuda kugadzirwa neruzivo rwatanga tinarwo nguva iyoyo zvisingaenderani neruzivo rwekuendera kuchikoro pakanga paakuitwa kanenge kaplan kuti vanhu ava kana kuti Josephat anenge ari kunzvengesa mari uyu saka toda kuona kuti tingamubate sei tato muno mumarondera ndofunga 92-93 takazongona tashaya cashbox ndofunga Nekwe akangokuchukudza cashbox akanzwa semune mari zveshuwa mava mune tusilva twaturimo nezvidhindo zvinoshandiswa pagedhi nemabhuku acho ematiketsi atinoverenga nawo mari zvazvirimo ndopa akatora cashbox akafunga kuti handisati ndabvisa mari ndandabvisa zvangu mari kare mama pakunoridza kupapa handichatondera asi ndinofunga kuti tanga tabva kunoridza kuHarare kana kuti kuchitungwisa saka tasvika kumarondera usiku ndo pandakangorivara kubva ndasiya cashbox paakanomhikura cashbox payanga iri akafunga kuti atakura mari yese ndandisati ndabvisa ini mari ndandadini ndabvisa ndine shuwa kuti cashbox yakatsakatika zvayo asi pfungwa dzake dzakuda kutodzorera cashbox vamwe vakada kutondera vanoona kuti Nekwe Lameki anobuda paKiama ndonguva yacho iyoyoyo kuti azoenda kuKiama akasiya aba cashbox aviga ndobva ati handichada bendi isi ndobva tasara tichiona kuti cashbox hapana asi handina kumutsamwira ndoda kubudisa humbo iwo ndakamutevera ndikamuti aiwa Nekwe uyatitaure iwewe kweunogona chaiko kupenga udzoke uku kwawakuenda uku wakunoita futi munhu wekutanga wakunotanga panyowani saka akazongoramba nekuti ikoko kwacho akanga atovawo nenzvimbo angawana basa saka cashbox makazozviona sei makazoiwana here cashbox yakatsakatika pane kuba kusina ruzivo handingati kuba kwaakaita anoba akabvuma here kuti ndine ndatora isu takazonzwa nevakanga aronga navo vakasara ndo vakazotudza kuti aiwa cashbox yatotorwa ikavigwa mumabhanana pataigara isusu paiwa nemabhanana saka akatora cashbox paplani yavo yavanga vaita akati ndoda kuiviga vaakanga aronga navo vemubhendi vakatoziva kuti cashbox yavigwa mumabhanana asi kwakuseni akamukira kutakura cashbox kuti anoiurayira mberi akadzokera kuchitungwiza ndokwakanouraya cashbox saka kuti achidzora iye auraya oona kuti hamuna mari yaidzoka here kana ndimiwo inodzoka ichinzi yaita sei statakia kinda handiinayo inini saka akabva angosiyanawo nazvo kana yakaraswa kana yakadi asi hatina kuzoiwana futi asi paakazoenda kuKiama ipapo haana kuzombodzoka zvakare
akadzoka nyaya dzedu dzepenga udzoke dzine mutauro nekwe kana kuti Lamek Fadwick aona kuti kukiyama kwauma nekwe akatakurwa nebhendi raJona Moyo. Isusu tiri kunonzi kurate usiku kuchipinge kubhodha kumasamba uko ndakangoona nekwe kunge ndiri kutadza kuona akatera kurate usiku ikoko tichida kuridza show pahall. Tanga taane mumwe mukomana anonzi Ocean Muriga ndiye anga akuridza madrums nguva iyoyo. Ndakatoona kuti kana nekwe abva kuchitungwiza achikwira mabhazi kuuya kuno uku kuchipinge bhodha Mozambique, hazvaigona kuti timubate neutsinye. Zvakaratidza chido chakapfuuridza, saka takamutambira. Kudzimara azoshayika ndima makushanda naye. Takanga takushanda naye, asi vanhu vakuru vanotaura kuti mvura aikanganwe payakaerera napo, nokuti kushanda kwaakanga kuita nguva dzese kusvika azofa kwakaa kwekuti akambotsamwa akamboramwa akadii, kuzoona chinhu choparara chinenge chabva kure chichiita muzekezeke. Akanga kuratidza kuti ane zvinomurwadza. Pane murume anonzi James Nyamande. James Nyamande makasangana naye sei? Zvakanaka. Ndinoona kuti pane basa. James Nyamande inyaya yanhekwe futi. Takafamba kubva kuno kumarondera kunosvika kuBulawayo tisina drama, tichisikotsvaga drama panzvimbo yatasvika. Tasvika kuBulawayo, ini nzvimbo dzeBulawayo, asi ndoziva kuti area yatanga tiri ndo area ine hospital yeBulawayo. Ndo patakati takuda kuridza tikaona kuti hatina drama. Tichitaurira vanhu kuti kana paina anogona ngoma toda kuridzirwawo ngoma patiri kuda kuridza kuripo kuBulawayo iko kwainzi kuWeverly kana ndisiri kukanganisa. Ndopakauya James Nyamande akati ndinogona madrums ini. Ndobva atoridza madrums tichita zvekutsanzira marufu aita seanoti ridzei. Ndopakati James Nyamande imbondipaiwo. Ndobva tamupa tikaona inga zvaakutofamba. Ndobva tapfuurira naye mberi kutoenda kwana Lupani, Gwai, Wange, Dhete kusvika tasvika Victoria Falls. Tanga taana James Nyamande. Marifu ranga adzokera panzvimbo yake yekuimba. Saka ndomawanira takata James takatomuwana muBulawayo chaimo. Mukomana zvakara anozite Justin Dubeka anoclaima kuti ndiye ane kamwe kamboka akanyorawo kupenga udzoke ikoko. Iye ana ukaimba sika kazvimbwa nepenga udzoke. Regai timunzwa pana bajasi. Ndinoitwa Justin Dube. Ndiri ndakanyora kamboka kanonzi Tapiwa kari paalbum yakanzi Pichandipei. Vakomana vepenga udzoke vachiri pamwe chete kubva pakutanga paina Dayton Somanje, Josephat Somanje na Clever Somanje. Lesson Mlowera, Marufu Mlowera, Innocent Nyawani, Lamek Fadwick na Rosi Change. Saka vakomana vanhu vandakakura navo tichiri vana vadiki tichiri kuCrest Breeders uko ndobva tazongopesana muupenyu ndokuzoona natakura muchitungwiza kuUnit N. Ndopa ndakasangana vakomana semunhu aingofarawo zvemumhanzi nekudzidzira kuita zvekuridza nekunyora nziyo. Kamboka ndakatanga kunyora kanonzi Tapiwa
kambo akanda kakanyora mushure mekunge ndiri munhu uya anofanira kuda kuti pana ndaakuroora kana kuti munhu wechikomana achida kuroora anofanira kutanga apotera kuna tete otanga aongorora tsika dzemusikana kuti dzakanaka sei uyezve vabereki vake vakamira sei ivo vanokufarirawo sei vanokutambira sei saka zvakandipa shungu kuti nyore kambo ikako ndobva ndatsvaga zita rekuti Deure kuti mhiri kwaDeure izita randakatora paatlas ndichita sarwe zinonzi Deure riri kuna Save uku nokuda kuna Save uku rana Bechnavu saka kubva ipapo ndakangoramba ndichingonyorawo nziyo saka vakomana pandaifamba navo vepenga udzoke vaindibata zvakanaka ndakanga ndichinyanyoita zvekutamba semunhu aimbotamba break dance saka ndakanga ndaakutambawo nziyo dzedu dzesungura idzi saka ndakafamba navo ndichidzidzirawo zvemusic kubva mumaoko mavo kusvikirawo ndazongosiyawo nekuda kwezvirongwa zvakangosiyana-siyanawo muupenyu for ndazongomirawo ndakangodaro. Kambo kanonzi Tapiwa kako sei musina kuzokashaura imimi? Panguva yekuti ndikwanise kukashaura ndasati ndakunyatsogona kupindirana nemagitari pakurumidza kubata pakuimba. Vakomana vakanga vato kumberi panyaya dzekuti ukaridzirwa gitari uisa mazwi ndachine Discord. Ndachine Discord ndasati ndakunyatsogona pabhendi kuzviimbira ndege ndaikwanisa kuimba sezvandokwanisa kuti ndiite semaburitsira vakaita ikangobuda semaburira ndaida kuti iite yakadaro asi ndikwanise kuimba ndanga ndichine Discord kuti ndasati ndakunyatsogona ndairohwa nehana. Saka makawirirana here kuti kambo aka ngakashaurwe naDayton? Hongu takawirirana kuti ngakashaurwe naDayton chibatsirana vakomana semundaida kubatsirwa nekuzwa kuti music inofamba sei zvakandifadza hapana chandakaona chakanga chakaipa ipapo. Aiwa zvinofadza chose haiti zvisina yazvo umbo hwakazara ndo hwakanaka ndinaye panapa umweka wevakomana vanga vaivepo pazvaiitika inzwai munhu achitaura zita rake ndozi Marufunguro ndo taitogara pamba pawe vantu vatairoja kuiti eni topataigara. Chii chakaitika? Saka mukomana akanyora rwiro rake saka pataingopractiza auya mupractice imomo rwiro chibva rangoiswa vakomana chibvatoridza magitari saka yese zvanga sati ane matachments ekuti yogona kuimba saka ndopaakazongokomana ndopakazongoti aibva kuimba sichara kutodaira zvatongwira zvakadaro saka tanga tiri papressure yekuti sei kunorekodha saka ivo razvo zvinongorekodhawo zvisina yazvo sezvo ndakuwanikidzai mese mwiri waidi panapa ndoti mungotirwera akapela yacho yekambo kanonzi Tapiwa. Ndine musikana wandinoda kuroora nogara mhiri kwaDeure. Tete ndine musikana wandinoda kuroora nogara mhiri kwaDeure. Musikana wangu ndinomuda chose nekuti tsika dzake nemaitiro ake anondifadza moyo wangu. Musikana wangu ndinomuda chose nekuti tsika dzake nemaitiro ake anondifadza moyo wangu. vabereki vake tete kani vanoremekedzeka vanoza magariro evanhu. vabereki vake tete kani vanoremekedzeka vanoza magariro evanhu. takawirirana kuti ticharorana naye Tapiwa mudiwa wangu. takawirirana kuti ticharorana naye Tapiwa mudiwa wangu. Aiwa zviri kunzwika chokwadi zviro saka imi mukoma chinokutarisai kuti mudzokere mudariro mutiimbire chi? Pari zvino tiri kupractiza nevakomana kuti kupractiza navo achingobata apo nepapo sezvo upenyu unenge wambokutsikirira kuti unyatsobuda zvezvinetsa maringe nemararamiro unenge uchita asi pari zvino tiri chikwata chatiri kumbopractiza. Tete ndine musikana wandinoda kuroora nogara mhiri kwaDeure. tambodza panapa mukomana ambotaurwa nezvaakanzi Robson Makoloma akazomboya akabatana nevakomana veTwin Brothers ari pakonzesheni apa ndakamuendera papo ndava ndamubata Robson Makoloma ombotiudza kuti akasangana sei nevakomana veTwin Brothers. Ngorowera takasanganawo mukati wekuti vaitsvaga show ininiwo ndiri papractice one chikwata changu cheTwin ne True Connection. Ivo vaitsvaga show vachitsvagira chikwata chipi? Chikwata chavo cheTwin Brothers. Twin Brothers kuti vanga vatoumba Twin Brothers. Ichokwadi. Vanga vabva kupenga udzoke. Vanga vabva. Imi sekunzwa kwenyu mimi muri vanhu makashanda mese nevakomana veTwin Brothers vaitiwo chakanyanya kwabata kuti vabve kupenga udzoke chi?
92 pakarekodwa Seko Kuonda. Mari yaSeko Kuonda vanotiwo Josephat Somanje akakwanisa kutenga imba akatenga motokari zvaakarejesta muzita rake iye panzvimbo yekuti arejeste muzita reband. Ndo zvakarwadzawo vakomana nekuti munhu akakwanisa kuwanawo chakabatsirawo ipapo ndeDayton akwanisa kutengerwa Black Horse bike. Saka vamwe vakarwadziwa nekuti isusu taakushandiswa. Ndobva vakafunga kuti anobvira tizvimirire tega. Ndopa wakazouya ufunga kuumba Twin Brothers. Saka Twin Brothers vakabatana nani apa? PaTwin Brothers vakabatana na Rosie Changi na Lawrence na Farai Madede. Lyson Ngorowera na Marufu Ngorowera. Ko Rosie Changi vakaonana naye sei Rosie Changi? Rosie Changi vakamboimba naye kupenga udzoke. Kubva kwatakabva kurene namo. Penga udzoke zvakare anga aripo Rosie Changi ndokuzosiyawo. Asi Rosie Changi still yanga achiri kurangarira vakomana vakaridza nawo. So imimi semanzuro yenyu kuti Rosie Changi akabvire? Rosie Changi inyaya yemari iyoyoyo nemukana wekuti aratidzwe zvaanenge achiita because Rosie Changi ainyorowo mumanzi. Saka mukana wekuti arekodhewo ndo wainetsawo ari kupenga udzoke. Anga asingaupiwi here? Anga asingaupiwi. Asi ngwani pane dzimwe dzavakamboimbawo dziri? Aiimbawo asi iye anga asinganyore. Asi yanga ari komboza. Zvichireva kuti chero akaimba kuiproperty yepenga udzoke iye aidawo zvake. Ndizvo chaizvo. Ndo zvakaita kuti abudeko. Ndizvozvo. Right. Ndobva abatana nevakomana ava. Ndizvozvo. Abatana nevakomana ava vakaita album single inonzi Wakaita Ruchiva yeTwin Brothers. Ndokuzorekodha inonzi Chipo Changu ndeyake Rosie Changi. Apa ndasati ndabatana nawo inini. Inini ndakazobatana nawo kubva pana ndichauya kuzokutora. Right. Ranga ragore ripi? 95. Vauya kwamamuri imimi muchishanda neTrue Connection yenyu. Vanga vachitsvaga mashows. Mashow eTwin Brothers. Ndizvozvo. Chii chakaitika? Lyson ndiye akanzwawo mari dziranda ndichiita inini pasession yata tichiita. Ndokundishedza kubva musession imwe yekuti auya timbotaura tese panze. Ndokuti mabatiro awo anga uchiita guitar. Aiwa ndanyatsonzwa kuti hendi rako rinenge rinokokedzana nehendi rangu. Zvakadii kuti utibatsiro parecording yedu tine 2 weeks dzasara kuti tiite recording. So ini ndokuti ndichinzwa zvamuda kurekodha zvacho zvakamira sei. So ndakazoenda ndokunonzwa zvavanga vachirekodha kuda kurekodha zvacho. Ndokuona kuti ndogona kuita. Saka ndakaitawo ivo vakafara naona zvanga ndichiita. Takatarekodha tese pamwe chete. Saka makarekodha damba refu ripi? Ndichauya kuzokutora. Ndichazokutora. Yanga yakamira sei Twin Brothers ipapo? Palid papaina Last Fatia. Parhythm papaina Robson Makoloma. Pabass papaina Lyson Ngorowera. Drum papaina Marufu Ngorowera. Ari zvaaita leading vocals. Right. Ndobva mafamba makadaro? Ndokufamba takadaro. Second album Palid papaina Elijah Moffat. Rhythm yanga na Robson Makoloma. Bass yanga na Lyson Ngorowera. Drums Marufu Ngorowera nema leading vocals pamwe chete. Ranga rakunzi second album? Rarichinzi Munhu Akaipa. Panguva iyoyo manjigara kupi? Taigara kuBeatrice. Mapurazi kwamashumba iko? Kwamashumba iko. Mamuri mese here panzvimbo 1 kana kuti umwe anga ari kwake umwe anga ari kwake? No, inini ndaigara na Lyson Ngorowera. Tatitese kwamashumba. Marufu anga ari paTantalon. Elaya anga ari ku Unit M kuChitungwizi. Last Rosie aigara ku Unit M kuChitungwizi ikoko. Saka kana makuita ma sessions taisangana ku Unit Elo
kana kuUNDM ndokwakaitira masessions ikoko. Ndiyo kankoma Robson Makoloma kari pa concession apa ka ndakaita urukuro nawo ka zvakare mazuva apindawo ka right reketi dzovana kuti mazuva ekupedzisira zvizva zvakuitika kuna mukoma Lyson. Tizoona futi kuenda mberi zvaita zvazvinozoenda mberi saka Lyson akurwara saka Lyson atisiya. Right, Lyson akatanga kurwara muchigara kupi? Tiri kukuyo pari kuairport nokutanga chigara. Aisimbirwa nini? Angasimbira nemiri wese. Right. Akazoshayika muswana? So 7 April. Ndizvo chaizvo. Makanomuradzikira kupi? Takamuradzika pasimetri yekunokwe. Yekunokwe. Kupi kwacho? 06. Right. Lyson akasiya mhuri yake. Lyson akasiya mhuri yake akati anotongota anzi Shira Muyaya. Shira Muyaya anga akamurora kupi? Anga akamurora kuGabaza. Kugabaza kumapurazo. Kuti cheke mira we. Anga akamurora kuGabaza. Vakaita vana vangani? Na Shira Muyaya akaita mwana 1. Mwana chanzani? Anonzi Maki. Pozita ndoro na Shira Muyaya akaita mwana mmoja. Shira Muyaya akaita na anonzi Azvini Ngorowera. Alright, arikupa zvine. Arikuchitungisa. Akura manje. Akatororwa. Akatororwa? Ane vana vangani? Vanosangana 2. Right. Ndobva asiyana na Shira Muyaya akazotorana nani? Akazotorana Mai Maki. Na Mai Maki akazobereka vana 2. Mai Maki wenzani sara? Enzino Makanga futi. Ndobva vabereka vana? Ai vabereka no rest. Na Molini vari 2. Abva ipapo? Aivazo siyana nawo kuti amai no rest. Saivazotorana Mai Maki vakazobereka mwana musikana 1 anonzi Maki. Saka ngani wana kangane 4. Saka vana vacho vari kupisa? Izvo vana vacho vari kutongota vari munana mai wavo. Vese vari 4? Vakura manje? Vatokura iyo. Hapana here kana ini nziyo yatingatidzi yakasara yakanyorwa kana kuti yamakaronga muri pamwe chete naiye kamushakapfu? Dziripo. Pane imwe inonzi Muranda. Amene ndikangoti Dwembi chani. Mukoma ndiri muranda, mukoma pamba pangu, mukoma ndiri muranda, mukoma pamba pangu, anzadzi ndiri muranda, anzadzi pamba pangu, anzadzi ndiri muranda, anzadzi pamba pangu, nekuda kwevana vana vandakabara, nekuda kwevana vana vandakabara. Dwe Ayayaya. Tete ndine musika. Akomana hivi. Chifo chichiripo apa. Pamunombotaura here naJosi kuti pamwe dzimwe dzenguva zvingafaye. Nangoma chesi totombotaurana kutombotaura taba mimbo yai chimbosvika chimbokurukura zvatombokurukura rebo. Saka kwete zvokuti mushande mese? Aiwa mboti ndogona kuita sei kana kuti kana muchida zvokuita zvestudio ndogona kukubatsirai ndikatora tichaita sechaicho tozogara pasi sasa tambogara pasi zvedu. Kokenge Mpombera makambombata here ranga kuti ranga shamwari zvakamina sese uye 5 penga iri kuenda mberi but mimi ndimi makatanga naye ndizvozvo. Saka apa Kenga sandamuona zvangu but neshunga kuti pamwewo patinenge tazozvinoita nyaradzi yamukoma Dayton chazondomboona tobogara pasi naKenga wachiti Kenge kana zvichiitawo tinoonesana. Mamboisa pfungwa pamwe chete kuona kuti zvingaita sei ndizvozvo. Mukoma Dayton wakasiya mwana wawo Fahim akuendera mberi nemagitari. Saka imi hamuna kana shunguredzo kuti pamwe tikambodongorera kune mufano? Aiwa chandinoita ndechoti chisho chandaita kuti pamwe sezvo kana chizati tiramboridzawo namudhara wacho pamanomboti uyai titese timboitawo tese but kana ane opini yatiwo yake iyi.
multiply zvedzimwe dzacho dziri kuuya. Hanzi tikangowana mainstruments chete tokwapaidzirai 1. Hazvina maka nini baba wakafa, harina maka baba wakafa, tasara na tete ndaiti tete ndi baba, tasara na tete ndaiti tete ndi baba, pandinofamba ndobata tete, pandinofamba ndobata tete, ndetete matipedza. Ndonziyo dziripo dzakangoungana idzodzo. But zvakandiomera. Zvakaomera kumusoro. Zvaita kukurira kumusoro ngesamburera. Kuita kuremerera kumusoro ngetsvimbo. Apakaipa. Zvichaita cheta titika. Ndo damba refuraura rinonziwa kwakabva kairiya. Ndo ravakapedzisira kuburitsa vakomana mugore ra 2002. Studio yavakaenda kunotsikisira manje ndo marara zvavo estudio. Ndosaka mukona sound yacho ikubuda ngeye. Sound yacho ikubuda nge demo. Asi studio hombe yakangojaira kuburitsa zvegospel. Ndiitaurere studio yacho. Anditaura asi maproducer vakaproducer vari kutozvizwa kuti apa takabika mbodza inzwai munzwa. Ndakambobvunza ngoma Josephat ndikati vafana vamaimbowadzana nawo irava. Ndoda kuedza kutaura chokwadi. Ini nevanin'ina vangu vana Marufu naLaisan. Zvinhu zvinokanganisika pamwe kunzwisisana pamwe pakutaura iwe munhu mukuru unogona kutadza. Asi pavanhu vese vakatanga penga udzoke, Marufu naLaisan havana kubvira vadzoka kuti tinoda kudzoka kunoridza. Tinongoziva kuti pane nguva yakauya Marufu akati mukoma kubhendi ratatanga redu riri kunzi Twin Brothers hatina chekuridza. Kana muine zvimwe zvamuinazvo tokumbirawo. Ndakaona kuti vanin'ina vangu ndakatora maspika, ndikatorawo magitare, ndikatorawo zvinoita kuti dai aiunganidza aiwana pekutangira. Ndikamutambidza Marufu akatsvaga motikari kubva kuno kumarondera kuenda kwaaienda. Ndofunga aienda kuhandizive kuimwe purazi iri nechekuairport uko kwaButler ya ndokwavairadza ndokwavanogara. Ndakamupa zvinhu zvaikwana kuti anoridza. Handizive kuti achinazvo here kana kuti asina, but paane nguva. Zvekushayikwa kweumwe wavo Laisani makambozvinzwawo here ende makamboona mukana here wokusvika ipapo semukoma akatanga nevanin'ina? Kungoti nguva yezvinhu zviripo zviri kunetsa. Asi pandakanzwa kuti Laisani akashayika ndakabatikana. Vana ava vanin'ina vangu kana ndichitaura. Hongu tinosiyana zita rechiberekerwo, kureva kuti senemu. Asi pakuvasimudzira vanin'ina vangu handina kuwana mukana wokunochema hangu Laisani. Asi ndaida kunoonawo kana paakaradzikwa ende ndichiri munzira. Hazvipere ndoda kunoonawo paanenge akaiswa ipapo munin'ina wangu, vanin'ina vangu.
hatingarasani nekuti tatadza kushanda basa. Asi mimi muchitanga nawo chaizvo kupinda muchivadzidzisa basa iri maivaona vanga vari vanhu vakaita sei kana muchifananidza nevamwe vakazouya mumashure kuzopinda mupenga dzoke ava ndo vamakatanga imi kudzidzisa? Lyson naMarufu toti naClever havana musi wavakambonditi Pfutseke, havana musi wakambondiitira nharo. Asi kuti basa redu zvatakaritanga tisingaziye kuti richatozoburitsa mari, takatanga basa zvisina chinangwa. Hakusi kuti takabva tanyanya kukanganisana, asi takaita kunonzi kuvhiringika, kureva kuti pachirungu takaita inonzi confusion. Ndokuti kwataiita basa tanga tisingazive kuti pachatobuda mari. Zvimwe zvese zvakazenge zvakuonekwa zvikatikanganisa kushanda nevanin'ina vangu. Inyaya yeruzivo rwezvamakatarisana kunoita. Hatina kunge taziva kuti pachazoitwa mari inozoda mapepa, panozoda kurongedzwa midziyo, tanga tisina chatatinacho. Asi taingoziva kuti tinoda kuriza magitari. Saka munoreva here mukoma Josephat kuti zvakakosha kuti vaimbi vawanewo mukana wekumbopindawo zvidzidzo zvekushanda basa kana kuti zvebhizinesi, kuti vaimbi vanofanira kunge vaine ruzivo irworo? Ichokwadi. Inini maziviro angu chakashota chaicho ruzivo rwedzinonzi accounts nai, kuti taikwanisa kunge takarongedza tisati tatanga basa, kuti kana basa redu razoita tinoda kuti zvakati zvizoshandwa zvakadai, zvakati zvizoshandwa zvakadai, tingadai tisina kuparadzana. Asi takangoshanda nezvipo zvedu. Kana inini ndichinzi ndinoridza gitare, inini Josephat, kuridza gitara hakureve kuzvimaneja, kuridza gitara hazvireve kunyora nyaya yemari, kuridza gitare hazvireve kugona kurongedza mainstruments. Ini ndinongogona gitare. Zvimwe zvinozodiwa dai kunze uku vaye vanoruzivo vaya vakaona kuti apa pamuka kabhizinesi ngavatibatsire, vauye vatarisewo kuti ndepapi chaipo panofanira kufamba nebasa iri, voisawo ruzivo rwavo, vakadzikama kusvika zvikwata zvaita mari. Tinofunga kuti ndo patinorasika, nokuti chipo chiri kwacho chega, ruzivo ruri kwarwo rwega. Ati maona ipapo Sina zoma datere nguwa ndo zadyanaka ndofuka tanyatso kunzwa kanorondo yacho yenkomana weka takaradzike ko kuepoethi. Asi ndakazokurukura zvakare na mai Marufu, ndiri kuepoethi koko ndikati naye mai Marufu ari kuti ada kudzokera mugiraundi. Imi munozvifarira zvokuti Marufu adzokere mugiraundi mukuimba futi? Farira zvakanyanya stereki. Nekuti nini wacho ndinotozvifariro, ndakatoti makaenda kumusiki baba kana muchida ndinotoya ndozobhekawo music, because ndinofarira stereki music yangu. Amai mama Samson, unoimba here? Ndongu ndinoimba. Saka imimi pa music yavo yavakaimba kare, hapana here kamunoti aka inini aka ndinokafarirawo? Hongu pane yandinofarira. Ipi? Ndakutongopinda pane dzavairilisa naBankuru Lyson. Pane one yandinofarira inoti Chibaiso. Ndingaimbe zvangu. Imba izve. Chibaiso uchandiurayisa iwewe, Chibaiso uchandipondesa iwewe, Chibaiso uchandiurayisa iwewe, Chibaiso uchandipondesa
uchandipondesa iwewe chibaiso, siya Mwari vanditonge vega chibaiso. Uchandipondesa iwewe chibaiso, atingaite varume vatatu pamukadzi mumwe chete. Uchandiurayisa iwewe chibaiso. Kana chibaiso pa Ngorowera chi chainyanya kubatai? Chainyanyisa kundibata ndechekuti atingafanira kuita atifanira kusanganisa varume. Saka vakadzi tinofanira kungoitawo vanhu vanovimbika kuvarume vedu, ndo panonyanyisa kundibata ipapo. Saka mimi muri kuashuvira kuti aiwa ngavapfuurire mberi nebasa zvakanyanyisa. Right. Ndozotiko zvinezvi kutaura kwamaita uku mavati mivadzovadzi vayapfuurire mberi nebasa ivo mavanza vachitaura paita zvekushandisa ndo zvinenge zvinonetsa. Mungatiudze here kuti ngatiti paitawo munhu ada kubatsira vaNgorovera kuti vadzokere mudariro, munobatika sei? Kubatika panhare aiwa tinobatika, tine nhare yatiri kushandisa. Ndingataura nhamba dzacho 077 62 40 136 ndo patinobatika ipapo. Marufu ada kudzokera mugiraundi, but nauye mainstruments zvekushandisa ndo zviri kuramba apa. Saka munokwanisa kumbata panhamba dzoti 0 776 240 136 0776 240 136. Monzo zvipo zviri pamwana yeye Marufu Ngorovera namai Marufu mawanzwa pachimba uko, munganzwa mukatapirirwa, munganzwa bhata kana kungoenda kumagada kuepwethu uko. Alright, amaroterereka 9 minutes to 11 ndo 12 pane chalapemuka. Mina national driver Rapson Mali echirongwa ndicho gamba remmanzi, gamba rakabata nazuno ndiye ka Lyson Ngorovera. Apasa ari guti chokwadi. Muriyo unonaka ugare mundiro.